ndikuita sei zita ndela king guys kunanga asati wandiziva guys. Inzwai riddim randiri kuplaya guys rinonzi Zimdancehall 4 riddim guys. Instrument racho dakanda guys. And I'm not downloading riddim iri riripo pa YouTube pa channel yangu yakanzi Big Ego Music guys. Inzwai guys kana uri munyowani pano gara wadini one follower woenda pa YouTube uno subscribe channel yangu yakanzi Ella King and yo no upload music dzangu ma videos yakanzi Big Ego Music ndio no upload ma instrument now guys. Please manya uno download riddim urishandise for free guys. Kana vari free vakasununguka vari pedyo uyai ku studio iri kunonzi kubela ndo kuno studio yangu guys. So guys inzwai imwe nyaya hombe guys. Kana ndingenda kuudza kuti ndai muno download riddim guys handiti musazoya ku WhatsApp muchiti muri kuda riddim and sendere muno riddim pa WhatsApp guys. Imwe nyaya ndeyekuti kana uri kwauri koko chiza kuti studio yauri kushanda nayo ikoko haina quality inokufadza uri free wakasununguka ku download riddim odo recorder oisa project kuno do master ngoma rako asikanti master ngoma rako and master for free guys. Chimaster ngoma rako unonibata tunotaura ndokudza ndoda mari yakadai ndobva ndaita se da master ngoma rako okupa ngoma rako ribo guys. So guys inzwai regai nditese nditange kuplay riddim iri kubva pekutanga kune vanga vasati varinzwa zvakanaka murinzwa and then varifara moenda pa YouTube munoita se munodownload guys. Musakangana kusubscribe ma channel angu ese nekunfollowa ma platform angu ese guys. Ella King pa YouTube, Big Ego Music pa YouTube, Facebook, Instagram ne TikTok muonyati Ella King bova man follow ipapo guys. I love you guys munodiwa imini.